pakuitika kwenyaya iyi varondedzera mafiro akaita mwana ichokwadi ndo mafiro akaita chavasiya ndechekuti inini ndaitenge ndisikowo ikoko ndainge ndiri kuno kuHarare. Manzwiro avakaita kwachifonerwa ndo mafonerero andikaita vasiya pekuti ndini ndakavatsvaga ndakavaudza kuti veshe vakanga vasingakuzive ndakabva navo kuno kuenda navo kumusha takafonera polisi tiitese tiri kuno kuHarare vaita sekunge tisina kubvira takaonana takanosangana kumusha ipapo hapasiripo takatobva tese kuno tese taka tiri kuno pakaitika zvinhu. Polisi takaisira polisi fiwewo vakanga vasina fiwewo takura chibhodhi chechi polisi yepanzvimbo takatoti polisi yakatungamira kuenda kunofanoita mastatements tichibva kuno kuHarare but takada kunosvikirana nepolisi right. Chinhu chechi2 pandikuda kuti ndijekese pavari kuti havana kupiwa mukana wekutaura nevanhu vakanga varipo pakaitika zvinhu vari kunyepa. Baba vavo murume wavo akanga aripo vane munhu wavaitungamidzwa wavaiti sekuru ndiye anga ari spokesperson wavo pavaita zvinhu izvi nababa vacho asi spokesperson anga ari sekuru ende pamwe futi pandikuda kuti ndijekese ichokwadi kuti ndakavataurira rafu chakapa kuti ndivataurire rafu vakanga vakuita nga vada kundikorokosa mari vakangati makatora mwana wedu ari under age saka muri kufanira kundibhadhara zvisirizo zvandakataura nemafamily members avo asekuru nababa vacho tasvika panhamo ichokwadi ndakavapa $200 ndichiti munobasikana kumberi kwamuri kuenda ndakavapa $60 yandaiti ndeyanga iri pei yake tabvisa zvinhu zvaanga abvumwa kuti anga akashota handiti takanzi nepolisi vanofambira postmortem ihama dzemunhu imi mitezeke chikuudza kana postmortem yaitwa muri kundinzwa here? Ndiri kunzwa. Yes, vakaenda nemapurisa nebhodhi kuconcession. Zuva rechi2 ndakafona ndichitaura nababa yakanzi postmortem haina kuitwa. Ndakazofona zuva rechi3 vakandiudza kuti postmortem yaitwa. Ini kuti maresults akabuda postmortem ndakaudzwa nababa vacho. Inini vakandiudza kuti mwana akanzi akafa nedoro akachokwa nedoro. Inini kupostmortem ndakanga ndisiku vakati saka bhodhi taakutora taakunoviga vaviga bhodhi ndanga ndichiri kumusha ndakataura nababa vacho vakabva vanditi tazoita maextra cost nemari yatanga tinayo neyamatipa iya taita maextra cost $200 chechikwereti. Ndakavaudza kuti zvandichaita mudhara ini ndichiri kuno kumusha pa$200 ichaupa iwe $100 ndo matauro andikaita navo kati mwanangu no zvakanaka asi munhu kuti avigwa zvakanaka handiti right. Tobva tasvika paishu yavataura kuti inini ndakati mwana wavo akanga ane nhumbu nekuti handina kuvaudza information takasvikirana pamwe chete navo ndini andakatovatakura. Polisi yedu yakaita mainterviews vamwe vanhu vakanga varipo yakainterview vanhu vanenge 3 or 4 mumwe wacho akabatsirana kutaura naGarden Boy vachimisa mumba ndiye akanzi adedzwa nababa wake ndanzwa vachitaura kudaro akanga asipo asakazodzoka. Zvamunoziva ndiri kuti polisi yakazoenda nebhodhi naivo ini ndakasara ndiri paground. Munoziva panosvika polisi nyaya dzingobuda zvekumhanya vamwe vanenge vachika kubvunzwa nepolisi nyaya dzakazotanga kusara dzichibuda. Mukomana wavo vakutaura kuti havazive mukomana waNomsa akanga aripo ndiye akanga ane foni yake yeNomsa vakatobviti baba wacho tipe line redu zvese zvakabviswa. Ndakabvunza mukomana vakataura vanhu vekuklinika handisiri ndakatsvaga information akanzi musikana uyu 2 days adzapfuura akauya pakliniki nemukomana wake uyu vachitestwa nhumbu akatesta positive nhumbu. Hatisi kuti nhumbu ndo yakamuuraya kana kuti nhumbu yanga yakakura sei hatizvizive asi akanzi akatesta ndo nyaya yenhumbu yavari kutaura kunzi akatesta positive kuti ane nhumbu. Nyaya iri kunzi munhu ainwa drink ainwa dragon chokwadi ndo zvakataura Garden Boy asi vese bhava rakanga rakazara hazvina kuitwa pasecret. Ndo zvandikazovaudza kuti vanhu vakupupura kuno kuti mwana wenyu ainwa doro riri dry akafonera mukomana wake akamuignora kuti huya titaure nenyaya dzenhumbu mukomana akamuignora. Zuva iroro akatenga atodanana nemumwe mukomana ndiye akatozomuprotecta zvokuti zuva racho aigona kuti akatorara navanhu vese mubhawa
achinzi aibvisa hembe. Zvandaivaudza izvozvo zvanga aitaura izvozvo, achibatisa vanhu mazamu mumba wavo achinwa doro ngemunhu anopenga, kusvikira akabva azokolapsa akaita weti imo mumba wavo, akatakurwa bhawa makazara vanhu, akarariswa mumba. Kuseni pavakazomuka vanhu pavakaona munhu akaoma akafa, ndokuzofonerwa kwandikaitwa. Bhawa mugarden boy ndakatovarisa bhawa nevanhu vakanga varimo, ende ndichizofamba vakomana vakutozara after paya vaitaura kuti zvakaitika paya zvinotyisa zvisati taona zvakadaro. Nyaya dzakatanga kunyatsobuda semaitikiro azvikaita chaizvo, but muchidimbu munhu akaabvisa akanwa doro, yanga ari ngori matukizi ega ega everywhere. Saka pavari kuti ndakatarisha ndakavatarisha image yebhawa rangu, zvakangofanana nematauriro amuri kuita kunzi munhu afira mubhawa. Ndakuita kunge ndakachekeresa munhu nandiite zvokuchekeresa. Ndozvandikavaudza kuti no, uyu musikana uyu pandanzwa information dzedzaakaita akatondibhowa, akatanisha image yangu. Haukeni ndiri kutrasta kuti uri pabasa unotanga kuita zvekudhakwa. Doro racho zvese zvakanga zvakashota imo mamusisi, doro ranga kungopa vanhu vese vainwa navo. Bamuna vanhu vaisvika kuma 20, hazvina kuitika secret. Weti yakaita unzi vanhu yakatyisa vanhu, yakaitwa nevanhu vakawanda. But zvinhu izvo patikasvika hazvina kumbotaurwa zvese izvozvo. Zvakasara zvaakuzobuda, mapurisa atoenda. Mupurisa akazodzoka kutizotora statement vamwe anga asina kutora. But results yepost-mortem handisi kuziva kuti ndakafanira kuvaudza here varivo vanga variko. Ivo nemapurisa ndovakaenda vanoita post-mortem vakandiudza results yepost-mortem. Saka vazofona vachindibvunza kuti mwana wedu anga ane 17 years. Makamuemploya sei? Ende headline yenye yekunzi mwana akatsvaga basa paFacebook haisiriyo semaziviro andinoita. Ini ndakaadvertisa pagrupu redu rekudheuta rinoti padoro. Pane munhu anoita zvemasunuka, anotisira masunuka mumabhawa, ndiye akamurifeya mwana akashanda bhawa riri panext nebhawa rangu about 10 kilometers away kunonzi Kubare, ndokwaishanda musikana wemubhawa. Saka ndakarifewa nemunhu anoita zvemasunuka, ndiye akandipa nhamba dzake kuti musikana ari kuda basa. Ndakati muudze andifonere. Musikana wayo aigara neshamwari yake uchitungwiza, anga asikagara umba kwavo. Muri kundinzwa here? Ndiri kunzwa. Aigara neshamwari yake uchitungwiza. Akanditi ini ndinogara kuHatcliff, asi kuri zvo ndiri kugara nemukoma wangu nefriend yangu kuchitungwiza. Vanhu vavo vakataura kuti havavazive. Saka ndopandaivabvunza kuti nhaye amai, mukunyatsorakidza mwana afa kuti mude rudo nemwana wenyu. Ko mwana aigara musango sei mukuti hamuzive kwaaigara uchitungwiza? Ndokwandikamutora achigara mamusikagare naye kumba. Akawaya kubasa. Zvechitupa akanditi chitupa parizvo anga asati andiratidza. Asi akati chitupa ndinacho, ndichakuratidzai. Asi ndaishanda nereferensi yekuti munhu akashanda mubhawa more than 6 months kunonzi Kubari. Bhawaho ndotorarika bhawa rangu. Saka ndangotora munhu ndichishandisa referensi yekuti munhu aishanda kubhawa. Saka basa harina kuwanikwa paFacebook. Halo? Yes, ndiri kunzwa. Yes. Saka hameno kana mune zvimwe zvinhu zvamungade kuti mungabvunze, asi semazira angu ndio maareas andaona iwawo kuti 1 paFacebook, 2 vari kutora sekunge vakaenda kuchiweshe vega. Ini rufu ndaito ini handigare kumusha Medem, ndotoshanda muno muHarare. Anenge ari wega kumusha uko. Ndakatofonerwawo, ndikitovafonera kuti mafonero amaitwa ndo andangoitwawo. Ndakavadedza takasangana muHarare takazoenda tati mutese kumusha. Zvinhu takanozoonera tiri pamwe chete. Dana vazotaka kuda kuti madhimanzi twavo itwo vakatanga kuti makaemploya mwana wangu ane 17 years ndikuda kubhadharo. Ndopatikataka kupindurana message achava nawo. Ndazvaudza kuti aiwa Medem, ina handichataura nezvenyu. Chitorai matano. Tosangana kukoti kana kupikwa mungadi. Because inini ndinoadvertisa basa. Ndakaadvertisa basa. Kwese kwatinoona unotorwa vanhu basa kana mumakambani medu. Harisi basa raemploya unobvunza kuti vabereki vako unobva kupi, kana kwandikaemployiwa ndabvira ndakabvunzwa izvozvo. Ndanzwa muchibvunza futi muchidaro. Handizivi ndizvo zviri mabasa here kuti kana wawana munhu achitsvaga basa kana panewspaper anofanira kuzoti employer azofonera vanhu vacho kuti zvakamira zvakadai. Ndoziva kuti munhu kana auya kubasa. Munhu akafira pabasa, emergency yakaitika, handine nechekufa kwake. Ene ndakabva ndavaudza kuti kana achiziva kuti akafa sei pane mafiro akaita, ngaangodzokera munhu akamuuraya. Okay. Yes. Inini maonero andikaita neassessment yandikaita tese tichisvika ipapo, ndakangoona kuti munhu akafa nedoro.
akaabvisa doro. Okay. Zvinova zvinhu zvakaita zvakabuda postmortem. Postmortem zvokuti havasi kugutsikana nayo ndo vaifanira kutaura ikoko ende ndakanga ndisiko ndo vakaita postmortem nemapurisa. Okay. Yes. Ndofunga ndichikudzorera kumashure. Yes. Pataenda mberi. Panhau yetaito yamataura kuti yeFacebook kuita sei kuti makanyora kuti mwana akawana basa paFacebook. Yes. Ndofunga ndambopindura ndichiti isusu patinoenda kunotsvaga nyaya kana kuti patinofonerwa nemunhu kuti ndine nyaya iri kundishungurudza. Tisingazive kana kuti nyaya yacho yakamira sei. Ndofunga patakasvika zveFacebook ndofunga ndivo vakazvitaura. Ndofunga kana makateerera vhidhiyo yese makanzwa achizvitaura. Ndofunga panyaya yeFacebook vakatsanangura vakati kuti mwana akatotiratidza ari pamba akati ndine basa randawana riri paFacebook. Saka isusu ndopandakati inini kana vahari mbiri vakateerera vachinzwa nyaya iyi ngavatitsvage so that tinzwisise mativi ese sezvamaita nhasi kudai. Because pari zvino munhu akavatsvagira basa aita zvemasununguka nhamba dzake tinazo nogona kufowadhira emonzwa usaidhi rake ndianozivana nevanhu vaaigara navo chitukwidza munhu anga asingagara nevabereki. Mwana watikatozoona atori pabasa kuti mwana anonwa doro anoputa mbanje atoo pabasa. Mbanje inezo dzedze. Paakakudzai makore ake mwana uyu akaita nemakore mana? Akati ndine 20 years. Ndofunga sekuti kamutsvaga basa ndofunga chiro chakakosha ungazwe mareferensi kuti Elizabeth akamboshanda kwakati asi chakakosha ndofunga kana kupinda mubhenga upinde usina chituko. Zvese zvechokwadi zvinozodzidza nekuita. Kana imweni kunzi munhu akarara nemunharaunda age zvinowanika asi une madhifensi aripo unoti wakaona bhodhi remunhu ndakafungidza kuti munhu mukuru mukoti anotambirwa iwavo dzimwe nguva unonzi wakaita reckless zvese zviriko. Ine munhu makabona pikicha yake zvekuti ungafunge kuti ari under age zvechitupa ndaigona kuzvitsvaga kuitira kuti ndizorifika kana ndati ndazobirwa sevanhu vanenge vachishanda nemari but zvokuti ungafungidzira kuti munhu ari under age kana wakamutarisa zvinhu zvokuti handikwanisa kufunga izvozvo ende nekuziva kuti aishanda munext bhawa tiri pa20 km aware ndinoziva raakashanda 6 months kuti uzofunga kuti uemploya munhu ari under age zvese zvokwandiri zvanga zvisiri kundibudira because ndanga referensi yandakapiwa nepaaishanda nepaziro. Yes, asi zvimwe zvacho even ari zvino takapinza munhu basa takutora izvo madetails nechichi zvese tebhora takunyora but zvimwe unozodzidzawo nekuita nekuona neexperience. Ndazvamusanangura nhau yekuti ndimakabva navo kuno ana mai Nomsa. Ivo masananguriro avaita vaiti ivo vakatofonerwa nemusikana aishandawo kana kuti shamwari yake aishanda nayo ikoko kuti weshe kuti ndo zvaita mwana. Asi imimi hamuna kuwana nguva yekutaura navo maererano nezvakanga zvaitika izvi. Nekuti zvoti kana pachinge paitika dambudziko one of the other vanenge vari munharaunda kana vari mudhuze vanotanga kufonera imimi sezvo ndinenge muri mubereki anenge achigara nemwana. Ichokwadi icho chamuri kutaura. Asi apa ndinodawo kuti mubate baba vacho. Handifunga kuti nhasi baba vacho vachiri kunetsa kubata. Muvabvunza kuti vakatorwa nani kuno kwaHarare vakaenda nani kumusha. Ndesakati dai zvimwe makakwanisa kutaura nababa vacho ndisati ndataura even nemi machiona kuti panodwa nemaconflict ari kuita. Ini ndakafonera amai vaNomsa asi ndichibva mukuvafonera kwandikaita vanga vabva mukutofonerwa kudhara nevanhu vakanga vari kumba because musikana akafona ndimanager wangu. Manager wangu anomirira inini kana ndisipo. Uri kupanzwisisa? Okay. Manager wangu ndimanejera mabhawa akewo but ndianondimanejera paakanzwa issue yake yozoatenda ndo akatsvaga nhamba vakavafonera mai Nomsa ndisiri kubatika achibva azongondifonerawo ndichibva ndakazovafonera mai Nomsa kuchiweshe kwavaenda nekupiwa vasingakuzive ndakanditi hatisangane mutaundi ndakasangana nevarume vavo ndakatovamira 2:8 ndakatova mutaundi musiri sandi murume wanga mati ivo mai Nomsa vakanga varipo. Mai Nomsa nevanhu vekuchechi nevamwe vese ndakavati vandimirire pana Harare Drive naRoma Gundi. Ndopavakatimirira navanhu vekuchechi takasangana ipapo takabatana maoko takataurirana tiripo ipapo muno maHarare. Ndikuzovatungamirira inini takuenda kuchiweshe. Polisi ndopatikaifurira iri takaipa goa yedu kuti fanoenda unoita ibasa.
vakati havana fuel, takati noisirwa fuel vaibhadhara paservice station. Mota dzedu takaenda iri convoy. Polisi ichisvika yakatanga kusvika takazosvika kudai 5-10 minutes tiri convoy tichibva tese kuno Harare. Okay, ndofunga inini pandidoti pajeke ndekuti mainomsa vaiti inini vakanga vasingakuzivei nekuda kwekuti mwana aiuya kumaweekend. Ndofunga ainzi akambouya 2 weeks before here mushure mekusakatika kwake. Ndofunga vakatombotaura, ndakatombobvunza kuti makanga mine nhamba here dzekwaishanda mwana, zvichida pane zvinhu zvinogona kuitika, munogona kuwirwa nenhamo mukatadza kubata mwana, munogona kubata murungu wake. Vakatipo vahari mbiri itsusi takanga tisingavazivire, asi mwana paakauya aipupura kuti ndigere zvakanaka kubasa. Saka ndoda kunzwa kuti imimi pamakazofonerana apa nhamba ndimakanga mine nhamba dzavo here, iyo vasinga dzenyu here, zvaifamba sei? Uye maikomuniketa namai here kana maikomuniketa nababa? Right. Regai nditi pavabereki vacho ndasina kana nhamba dzavo vese. Ndandine nhamba yemunhu waaigara naye kuchitungwisa, ainzi friend yacho, nemunhu akamutsvagira basa anoita zvemasunukana, asi nhamba dzacho dzemunhu akamutsvagira basa ndichinadzo. Ndopekutanga. Mamabvunza kuti chii zvakare? Kuti right, pavari kuti nini pandiri kuona kuti pane hamena kuti kunyepa vachiziva here kana kuti kusaziva. Nomusa auya kuchiweshe 3 weeks dzaakashanda, haana kubvira akadzoka kuHarare. Haana kubvira akadzoka kuHarare. Asi nepicture yandiri kuona nomusa paaigara uchitungwiza anogona kunge akashanda somewhere mushop mune mapicture aivatumira aya. Aiwa isi shop yangu handitoiziva shop iyi. Saka anogona kunge akashanda somewhere akabva kwaakashanda achiuya kumba kwavo achiti ari kushanda kwahari mbiri, kana kuti havakazongozvibatanidza, asi shop iyi haisi yangu. Ende nomusa paakauya uchoshe 3 weeks dzaakashanda haana kubvira akadzoka kuHarare. Ndofunga zeshopu tinogona kuti tese tiri kuwirirana nekuda kwokuti mai vaiti mwana takatozozwa kuti ari kushanda mubhawa mushure mekufa kwake, vafonerwa neshamwari yake. Zvichida sevana mapictures aya vanogona kunge vakatora zviya zvekuti haasida kuti vabereki vazive kuti ari kushanda munzvimbo yebhawa. Saka peshopu I think tinogona kuwirirana kuti hashopu haisi yenyu shuwa. Shopu haisi yangu, ende ndiri kuti ivo pavari kuti akadzoka anga asikadzoka achibva kuchiweshe. Aitobva kuwe kwaaishanda, musikana anga ashanda mashopu akawanda. Kwedu kuchiweshe akashanda mubhawa dzinenge 6 months. Handiti akadzoka kuHarare. Wandiri kuti mukomana wake waaidanana naye yakanga itori continuation yavakangoita pavakanzwa kuti adzoka kuchiweshe. Vakabva vangokontinua vachidanana sezvavaingoita kudhara. Saka munhu wekuti pavari kuti akadzoka apa anga asingabve kushopu kwangu, aitobvawo samwe kwaaishanda achipfuurira achizouya kuti awana basa kushopu kwangu. Ende zvavataura kuti akaona zuva restrike iri yechokwadi. Ini ado kuti ndinozoya mangwana akati aiwa ndinotouya isati daitoendawo kuchiweshe ikoko nebasa takazonosangana kushopu kwakumanheru. Asi ndiri kufungidzira kuti aishanda samwe mushopu akavatumira mapicture iwawo achibva azoya kubva kwangu, inde handisina nhamba dzavo. Okay. Yes. Muchitaura nababa nazvose kunge relationship yenyu nababa ndo kwainge kasimbira zvichida nasekuru vanga vari spokesperson. Makanzwa here magara raita mwana kumba? Ndichitaura nababa inini ndavaona mutauni. Baba vakatanga nekundiudza kuti vakatondisimbisa vakati pauda kuti tishinge mhepo iri mumusha medu ndisanisana wangu take tafa takadya poison nevana vangu vese 4 nechikafu chakachaiswa tai vanhu vaenda kuchechi takadya masikati. Kutaura kuno takabuda muchipatara tiri 4 nevana vakomana 2 zvekuti tanga tine 8 days tiri muchipatara takaadmitwa. Saka zvaitika izvi yanga iri continuation zvaifanira kutangira kwandiri. Zvinhu zvacho zvakandisona. Vakaenda vachitaura nyaya dzavo dzese. Tanosvika ikoko munhu anga akutungamira ndiye anga ari mumota yamai nomusa ainzi sekuru. Sekuru ndiye akamisa kuti kana mapurisa ainterviewa vanhu ava, ko isu tisani tingavainterviewe kana mapurisa avainterviewa zvakwana. Baba vacho vakabvunzwa kuti aiwa tisina chekuda kubvunza mapurisa kana vainterviewa zvakwana. Amai nomusa vakanga vafenda vari kwavanga vari uko. Saka handisi kuziva kuti pavari kuti vakarambidzwa kutaura nevanhu ndepapi. Ndakavabvunza takuda kuenda zvakare, vakataura the same zvekuti tese tiri ipapo takave nekukahadzika kuti baba naamai vanogara pamwe chete vanoti vanhu vakarambana. Because ava vaichema zvakare vanhu vachinzwa vachichema kuti mhuri yangu yapedzwa mumusha mandikaroorwa
kuchema kwavaita. Saka navatanga kukadzika kuti vanhu ava vari pamwe chete. Nharo dzaitwa tapedzera kuti tinotaura nemurume nasekuru nababa vanombusa kwavo vega. Amai nombusa vozviramba like kutorwa kwezvinhu pagumbezera akafira nezvakadaro zvanga zvangonzi ngazviende vati vari kuzvida ana baba vanombusa. Ana amai nombusa vakati asida kutakura zvinhu zvevanhu zvinozoti pangozi. Vanhu vaikakavadzana pane zvavaita. Even up to now handina kuda kuzviziva kuti harisa haro basa rangu kuti vari pamwe chete nemurume. Yes. Ende murume ndichipanana naye update ndaitaura naye pese stage yese yaitika ndaicommunicata nawo zvokuti ndaitwa ndichibva kumusha ndikuya ndichizova pamari iyoyo but ndakabva ndatozongodzima ndanzwa matauriro aita amaya ndakati inini imomo handisisimo because inini handisi kuona chandikatadza. Munhu chinouraya munhu inguva, inini handina chekuita nekufa kwemunhu. Saka wai kuti munhu auda kutondipa kuita kunge ndini ndakauraya munhu. Ende apa ndazonzwa mabudiro aita pavari kuti ndakavati handei ndakavati aiwo kana muchida tinoenda kumusha mota iripo sekuenda kwatikaita munonyatsonzwa muchiinterviewa vanhu kuti mwana wenyu akafa sei, asi zviri kubuda ndezvizvi nezvizvi nezvizvi. Okay. Yes. Ndofunga chandiri kuona chiri kunetsa pakati pemhuri kana chiri kunyanya varwadza ndechekuti vahari mbiri havana kuzowana mukana, vakangobhadhara should be 160 here, havana kuzowana mukana wokuuyawo kunhamo. Tozoti kana munhu achinge afirwa nemunhu aimushandira zvakanaka kutuma kana nhume, kutuma kana hama, kutuma kana shamwari kunomirisa kuti inini handipo, ende imi muri kunzi hamuna kuzokwanisa kunge muchiendawo kunobatana navo kusvika muchidu uyu wakuita. Amai wamuri kutaurawo semutemo itsika yekuti zvinongoitwa. Tsika yedu. Asi tsika iyoyo itsika yedu vanhu vatema yekubata maoko, asi munhu akasana bata maoko haisi mhosva. Chinondipa kuti ndinobata maoko chekutanga unotanga wataisa safety yako nemafiro akaita munhu. Kuti ndiri kuenda uku munhu afira kushopu kwangu. Ko vanhu vakanondipandukira, yesi baba ndiri kutaura navo tiri kunzwanana. Ko vamwe vanogama vakanondipandukira ndiripo ipapo. Ndinoita sei? Ndiri kutaura kuti isisu kwedu zviriko, ndinogona kutaura sababa kuti sei munhu auye panhamo vafanira vechidiki vanenge vakadhakwa vanozviramba izvozvo. Zvino ndiri kutaura zvinhu kana musati mambozoonawo kwenyu ndekwenyu. Rufa rukondorero nokunzi ava ndiwo baba. Parufu munhu anenge vane maimotions avanenge vanawo akasiyana siyana, especially vechidiki vanenge vakadhakwa. Zvinhu zvatinosangana nazvo zvatinotomboitawo nesu vacho. Saka zvinhu zvekuti 1 chechi 2 update yekuti hasi takati vakabva vachidza roitwa postmortem the following day yakazoitwa zuva ramangwana acho. Ndichifonera baba vacho vakatozonzi azovafonera kwavo manheru vaita postmortem yatozoitwa tapiwa body munhu tikutomuviga mangwana. Asi to say the truth chakanditarisa kuenda inyaya yekuziva mareaction anoitika mumarufu, especially patinenge takasangana nenyaya dzemafiro asina tsarukano anenge iwawo. Yes, anenge usiri very safe kana kutumira munhu anenge asiri very safe. I think ichi ndo chokwadi chamutaura manje. Yes. Nini hazviite nenhau yekuti mati imimi hausi mutemo. Aiwa, pandatanga utaura mhari mbiri ndokuti ndati ngatichiitsika yedu sevanhu vatema nekuda kuti tese tiri vanhu vatema. Ndii mandinzwa here mapindiro andaita ndamazwa mapindiro amaita mukati mimi maitya chokwadi chende chekuti maitya. Aiwa, ndatanga ndichiti hausi mutemo unondisungira kuti inge uripo chete. Ndichida kuendera mberi unotarisa issue yako kuti uri safe zvakadii kana uchida unobata maoko. Asi dai uri mutemo wekunzi you must be there, ungati ndingaite sei? Rega ndinova zvangu ndinosungirwa nemutemo. But apa hausi mutemo. Saka unoona kuti safety yako inenge yakamira sei? Zvauri kumboonawo kwevamwe zvinofamba sei? Because ndamunhu ati kurei marufu andasvika anenge akada kudaro akatoti wandei. Panorwiwa marufu munoitwa wauri kuti baba haazokwanisa kuprotecta. Ipapo chipamwe chete. Yes. Inini ndiri kutokutsigira kuti sezvamukutaura kuti inini maitya kuti pane zvinogona kuzoitika nekuda kuti panhamo panoitika zvinhu zvakasiyana siyana. Yes. Isusu takuda kumira takatarisa kudivi redu sevanhu vatema. Zvanga zvakaisei kuti sevanhu ndofunga kuti sekurwadza kwavari kuita ndofunga ndataura ndikati chiri kunyanya varwadza semhuri.
Alright, kana kuti saamai nomsa ndechekuti ava hari mbiri vakatibatsira nemari asi vana kuzokwanisa kutumirawo kana munhu mumwe chete ivo havo semunhu ari kuti ini tikazosvika vanhu vanozondiita sei sefiti yangu zvichida vaingoda representative aibva kwamuri zvichida ndiani kana ndiani igona kungonomiririrawo zita renyu kuitira kuti paklinike ipapo kuti zvakaitika ndepamwari mwana uyu akanwa doro zvikafamba zvakadai nekuti apa tinenge takuti zifu vari kuti sei vasina kuzouya pachinge paitika nyaya muri kundinzwisa zvakanaka ende ipapa handisi kutombopekesana nemi isiso pavachisvika vakaona family yangu yese kubva baba naamai everyone akanga aripo takaonesanawo takatya ipapo patiri kutaura ipapo kuti tingatume anyone kuenda kuna ikoko plus nemafambiro azvikazoitawo acho even boyfriend yacho chaiyo ndakaita meeting nayo kuti muri kudii muri kuendawo here kunhamo katakuti inini mumwe wangu naida unopasana naye kusvikira tiparadzane mukufa ndichimuperekedza but nemaitikiro arikuita zvinhu izvi ndiri kutotya kuti ndinoenda ndirisani akatiwo zvakara hasi kuenda nekuonawo maitikiro anenge achiita chii manje zvaisatoita kuti aende but sechivanhuwo inini zvichida ndima makatosununguka ndima muri perfect pese nekuti mitese muende ikoko boyfriend yaisatoenda ende mwana uri anga ari under age 1 2 pamuviri patakunzwa zvakare zvaisatoita kuti ange ariko handi munoona kuti inifomenyenze pamuviri dzamuri kutaura handina kumboita dzekutsvaga manesi akauyawo pachipatara ipapo ndokatanga kutokomenda kuti koyu mwana uyu ndozvaaita akauya pachipatara 3 days nemukomana wake vakateswa akabatwa nenhumbu saka vakomana zvakazondibata ndakubatanidza nezvaitaura vakomana kuti musikana akafonera mukomana wake mukomana akamuignora akakumbira vanhu 2 foni achichinja akadayirwa kudayira mukomana paanozonzwa izwi remusikana wake apiwa foni okata foni musikana nopa akatangawo misbf zvese zvitanda kubatanidza nenyaya dzenhumbu dzakutaurwa but hatisi kuziva kuti zvingave nechekuita here chekufa chakaonekwa nevanhu mwana akaabvisa doro akanwa doro zvisazvamboonekwa ende doro racho nevamwe vakomana vakamutengera vatoripo vari kutaura zveshuwaisi akamutengera utaona achinwawo takatenga doro rakadai but matauro aikaitwa kunzi anga ane kachigubhu kecasket hadzika kedragon ichokwadi matauro azvikaitwa but vanhu vanga vasati vaita open apo vaityawo nezvakanga zvaitika vanhu vakasara vaizoita open up nanhasi kana makada kuenda kuchiweshi munonobvunza nyaya iri kuzivikanwa asi semaziro enyamunoita panyika wakaita bhizinesi rinongonzi kuromba wesi pazoitika zvinhu zvinenge zvakaita saizvozvo kutongozvitambira kuti handikwanise kumisa vanhu zvavanotaura nezvavanofunga iri rinongoziva chokwadi chavo kuti maoko angu akachena nenyaya ipi iyi asi pakambotaurwa pakambotaurwa zvekuti kana ivo vacho mafona nhasi tese tiklinire nyaya dzacho ndesaka maona kana ivo pavakada kuzoda kuita teki neni ndakabva ndaita hasha kuti nehondo dzedza ndaonawo kune matauro andaitwa nezvinhu zvakaitwa iri human error inini pandiri handina kana dhauti ndiri kuziva kuti munhu akatofa nedoro nematauro azvikaitwa ende kwavari kuti vapedza mari vachienda kuti vanoda kuziva chakauraya munhu kana kuti gaadzokere mune munhu akamuuraya ini ndakavaudza kuti itai kuti adzokere munhu akamuuraya kana akaurayiwa nemunhu ndozva ndingangovaudza maybe wakutya kabhozi vanhu mazono vangutipika kamuya wacho ndio zvandiri kuti hatina kana chatikatya kana mumba macho kana chii kana handikanotombovhunduka because maitiro azvikaitwa anga sofa zvakanga zvavapachena kwandiri asi ndichienda zvekuputa mbanje nekudhakwa anga ari palast warning kana baba wacho tichienda ndakatovaudza kuti mwana wenyu anga achiputa mbanje anga achidhakwa ndakatomupa last warning kuti wakadzokorora futi nekushota ndiri kudzinga basa chinhu 1 chandaa ndakamuchengetera pabasa kuti mwana aya ari kushota ari kudhakwa ari kuputa mbanje halo yes ukunzwani munhu wekuti bhawa raizara haidi kunyeperai kaitengesa asi nyaya dzekudhakwa idzodzo ndozvatainetsana changa chiri chidhakwa chaicho chisiri cheutamba haiputa mbanje yainwa eni chinonzi doro okay yes
saka hamene kuti ivo vakanga vasingazvizive sei kuti ndizvo anoita. But tichienda mumwe wavo wekuchechi wekuchiweshe ikoko akazoteera kurufu mukadzi wandikapa lift. Zvese zvandiri kutaura aipupura kuti nomusa haagare kumba, nomusa angouya achibva samwe hamene kwaanga akugara akuita zvekudhakwa, but munhu akakura ari muchechi. Saka zvekuti asi baba wacho chivaudza vanenge vakatoita kaushamisika nazvo kuti vanga vasingazivi kuti anodhakwa anoputa mbanje. But zvekufana mbava I think parents ake ese anga ari away. Bosi nakanzwa mama wachiti pane kwaakamboenda vakanomutora vachiti haakwanise kunge achishanda munzvimbo dzakaita semabhawa nekuda kwemakore ake. Saka zvichida zvimwe zvinenge zviri hidden mukati memafamilies. Patika tiri kuti akashanda more than 6 months bhawara ndikutaura panonzi pabare zvinozivikanwa nemunhu wese, vanhu ndokwavaitomuziira. Saka ndozvandaivabvunza kuti munhu asi afa ndopamauda kuva consent munhu aishandawo mabhawa makore esa. Inini ndanga kuti ndimutore ndakamutora achigara neshamwari kuchitungwiza. Makanga muri kupi mwana musikana achiita basa rogara neshamwari? Nhasi afa mauda kuita kunge munomuda sere. Zveshuwa mashoko ndakaataura. Bhozi vakadawo ndiita kunge munhu ane rudo sereki nemwana kuda kupandukira inini, asi variwo vakanga vachi yes. Saka ndikazivewo hangu asi maziviro angu medhemu ndowandataura. Okay. Kufa kwadomsa kwakatikatyamadza tese, especially saita zvakuti zvizvi zvanyatsoitika. But hapana kutora 1 hour chokwadi changa chatozongobuda pachena kuti munhu akainwa doro ende nekunhuhwa kwacho ranga riri doro rega rega ifeni paanga ari. Saka handizivi hangu kuti zvinofamba sei. Inini handisiri strong paFacebook pamaYouTube nechichi zvokuti ndizoziva audio ndakatoitumirwawo nemunhu ari kuSouth Africa. Saka kwandanga ndiri naye ndisingakwanise kuivhura, ndazokwanisa kuivhura nhasi ndadzoka muno muHarare. Aiwa, tinotenda ende ndozenge riri donzvo redu kuti tibatsirane tinyatsonzwisisa mativi ese enyaya iyi. Tisina kwatakarerekera ndofunga kana makatonzwa takatoti kana vari vahari pikiri vachinzwa nyaya iyi ngavatibate so that tinyatsonzwisisawo kubva kwavari kuti nyaya yacho yakanyatsofamba sei. Nekuda kuti zvichida mhuri inenge ichiri yakaremerwa, inenge ichiri kurwadziwa ende panenge pasina futi response yakanaka inenge yakaitwa pakati pemhuri mbiri. Handizive way forward toita sei. Inini handina way forward nawo, handitaure nevakadzi kana itaura zvemusha. Pavakatotanga kutonditaurira ivo ini ndaironga zvandaronga nababa wacho ndabva ndandobuda mavari zvachose. Kana iri ngozi tichazosangana nengozi. Okay. Mandinzwisisa? It's okay. Yes. Wozi ndiri kuti ndaitaura nababa vemusha. Tichikurukurirana. Tichienda mberi kusvikira pandaiuya ndichifanira kuvapa mari yandandavaudza. But nyaya yakazotengwa nemadzimai. Madzimai kwakutondida kunditseretena pafoni. Handisi munhu anotseretenwa zviri simple kudaro. Ndakabva ndatosiyana nazvo. Ina handisiri ndakauraya mwana wavo. Ende munhu mabasa vakawanda vari kufirawo mabasa handina kutanga kuona iye wega. Kana kubasa kwedu kuno vakatofirawo pabasa. Haisi mhosva yekuti munhu angauya kubasa. Kana iri mhosva ndozosangana nemhosva yacho iyoyo. Asi kuti ndingataurirawo anything ndinganyepi. Ndoda kutaura nemunhu ane pfungwa dziri straight forward sezvataita tichienda kunhamo. Yes. Aiwa, tinotenda vahari mbiri. Ende chandanga chikumbirawo dai magona mainterviewa baba vacho monzwa saidi ravo mointerviewa pana sekuru akanga ari spokesperson wavo ndiye aita madecisions ese ekuti ngatitaure nevanhu ngatiite izvi in consultation nababa vacho. I think makakwanisa kundiwanira vanhu vaviri ivavo zvavachataura handizvizive, asi munogona kuwana information iri better than yatiri kuzoona amai vakanga vakazvifenderawo zvava vari kwavanga vari vakazomutswa vakunzi ngatichienda. Yes. Aiwa, tinotenda ende tine chivimbo chekuti zvakare sekuru nababa kana vachinzwa paresveka pakubva paconversation yedu yenyu yandaita nemi pamwe chete neyamai Noxa vanotitsvaga zvakare votipa clear information inokwanisa kutibatsira. But iko zvino ndinovimba kuti taane chimwe kana taane mumwe muono pakati penyu nemhuri iyi zvichida zvinogona kutibatsira zvakare
ende isusu tinenge tichifambisa mashoko kuitira kuti kana paine zvimwe zvakare zvinenge zviriko zvichida chabatwa zvakare nevekuchiwechi vakanga varipo votiudzawo mativi kana erinyai mazivire anoita nokudawo kuti isusu tinenge tiripo pakukliya mazita anenge asinei nenyaya dzinenge dzichifamba. Saka tinotenda vahari mbiri nekutipawo divi renyu panhau yekushaya kana kuti yekufa kwakaita Nomsa. Ende vanokwanisa kubatsirai vamwe polisi nazvo vaida kutaurwa zita rayo nyaya yakaenderwa neinonzi Chombira police station kwanzvimbo. Munogona kuvabata vanokuudzaiwo zvavari kutaurwa zvinonzi postmortem havana kuiona mushe nechichi zvese zvinogona kukliwa. Postmortem yakaitirwa kuconzession. Saka iko ndo vaiita vega nemabhosi mapurisa akati hari mbiri hatikudei postmortem. Tinoda baba munhu nehama dzemunhu. Ndiko kusara kwandikaita. Vanogona kubatsirai futi because ndikunzwa kuti pane makwiri epostmortem kuti postmortem takangomhanyiswa hamunoti vaimhanyiswa nani varivo vakanga vanzi ndivo vanototipa kana dheti rekuenda kupostmortem vakanzi munotipa timi ndimi kana pamunenge makasununguka. Okay. Yes. Aiwa tinotenda nedivi renyu vahari mbiri. Thank you very much. You are welcome. Makasununga kundibata anytime. Aiwa tinokubatai regai timbonzwawo kuti iyo yacho ikasvika kwavari vane zvimwe here zvekupindura kana kuti vana sekuru nababa vacho vachatokudii. Yes, especially baba nasekuru ndo vataita navo matare ndo vaitungamirira zvinhu izvi. Amai hatina patikambovaona kusara kwekubvunzwa kuti hembe toita sei nadzo, asi ndiri kuona ndo vaakuramba zvese zvaiitika. Aiwa tinotenda regai tiite mashoko kwaanofanira kunge achisvika chaiko. Thank you. Tinotenda. Nomsa akaenda kubasa. Aenda kubasa akati ndaya mwana basa kuchiweshi. Ramuti ndire pai basa iroro. Akati ndine mushopu. Ndobatotitumira piki titori naro mfono. Ndinoratidza kuti ari kutoshanda mushopu. Baba wacho akati ndichauya ikoko kuti ndizoona kuti uri kushanda pai. Vakati alright. Akati ndichapota ndichiuya ndichikutarisa anga ana less than 3 weeks. Aenda ikoko. Wiki yacho akatouya tikatomuona. Haana kuzodzoka. Takazofonerwa iri Sunday makuseni. Nemwe musikana achiti Nomsa haasi kumuka. Akangomwa mashaya. Haasi kusheka, haasi kuita sei. Ndo kuenda kwatakaita tichinoona tichiti mwana wakafa. Ngatindei ndichidzosera mashure. Paakaenda tozoti kana mwana achinge atsvaga basa vanenge kwaanenge atsvaga basa kana kuti kwaanenge awanikwa basa ikoko vanogona kufona vachida kunzwawo kuti mwana uyu anogara nani kuitira kana paine zvinenge zvaitika vanokwanisa kuwana next of kin wemwana uyu. Imimi nababa mwana uyu basa rakawana sei? Isusu akati ndariwana paFacebook. Okay. Havana mbobvira kumbotifonerawo kana kuti vatifundzo kuti ndinani kana kuti chii kana tichiziva kuti ndivani ofuchi Nomsa akanga aine 17 years. Okay. Saka havana takatoonana day iroro razonzi Nomsa afa. Mwana aenda paakambodzoka rimwe svondo racho kuofu. Ndidzive nyaya dzairi kutsanangurirawo maererano nebasa kwako. Akangoti ndoshanda mushopu. Akangoti ndokushanda mushopu. Zvinhu zvese zvitori right. Akangoti ndokushanda mushopu. Munhu wandinoshandira ndiwe muhurumende ndokutaura kwakaita. Osi takati mhingi tamurambidza ndopanga paine mazuva emhingirikini lockdown. Aiwa yange iri chii hamene masi paida kuratidzirwa apa. Kamuti aiwa usaende handizviri kunzi vanhu vasafambe here. Akati aiwa ini munhu wandikunoshandira munhu wemuhurumende saka ati ndiende zvinoita. Hapana here kudzikira kweutano kwamaiona pamwana? Angasina anga atongori fit. Mazonzwa shoko iri ndofunga makarinzwa nemumwe musikana waaishanda naye kana kuti vaishandawo pashopu yepanext akakutsanangurira here kuti Nomsa akanga arwara here zvi zvakanga zvaitika kuti azosvike pakungomashaya? Hana akangoti Nomsa haasi kumuka kurara kwakaita nesu raana kumbomuka.
ndochete zvakatitsanangura kuti haasi kumuka, haasi kuita sei, haasi kana kusheka, atoratidza kuti akaoma nomusakusisina. Ndo mutsananguro wakaita. Makwira bhazi maenda kuChiwishi. Angari paChiwishi kuri kwacho? Kwajenga mvura. Okay. Pahari mbiri. Masvika ikoko makasvikoonani zvakanofamba sei? Tasvika ikoko takasvika tiona mapurisa atomupfekedza zvimakotoni zvezvemunzeve nemumwe. Takasvika takambofenda bozi zvinhu zvandakaonazvo zvandakatarisa ini ndaitofunga kuti vamwe mwana uyu akanganisa kuona kuti munhu aita sei afa, but ndikatomwana akatooma zvekutooma zvezvi. Saka ndakambofenda, but pandakamuka takaona paine mumwe garden boy weipapo ndiye wandakatonzwa achitaura achiti ndakamuona akabata dragon nomusa anga ari kushanda mubhotosito redu repano pahari mbiri. Atisati sikuziva sitaizoti mwana ari kushanda pai mushopu, skanzai vanga ari kushanda mubhotosito. Saka ari kushanda mubhotosito muno anga achita basa rekutengesa doro, but inini ndakamuona ndokutaura kwagarden boy, ndakamuona akabata dragon. Vakomana vakanga inavo vakanga vakabata 2 kesi. Saka handisingazivi kuti vaizomudirira here, but iye mukomana yanoti ndakazomuona adhakwa ndobva ndamusumudza ndobva ndanomurarisa. But to my surprise munhu wachona ane miri mudiki nemiri wakanga uina nomusa waiti ndakatomubvunzawo kuti ndiwe here wamusumudza, akati ndakatomusumudza ndobva ndanomurarisa. Ndobva makuseni ndamuka mba ndatouya futi mba ndamutarisa, ndangomuona mararisiro andakamaita ndowandangomuona akaita. Apa saka vakomana ava vanotombowanika? Handinambombira ndataura navo ini. Asi vanga varipo avo panzvimbo? Vaingonzi varipo, mumwe wacho ainzi aenda unoona baba wake. But chakazondishamisa ndechekuti ndakazoti ndazobvunza vahari mbiri vacho ndatoda kuonawo vakomana vaivai. Ndine mubvunzo wandoda kubvunzwa ndisina kunzwisisa, nandangonzwa rumazi chingotenderera zvichinzi ivo vakati akanga ari kumwa, anzi akaabhusa doro chichi. Saka pandakavabvunza vakandidaira rafu, vakati naivo vahari mbiri vacho vakomana vacho ndatozombotaura navo. Ivo vacho ndakabva vati zvoni maida kuti ndiite sei, vakatonditumira maodhi arimo akati maida kuti ndiite sei. Mwana wenyu akatonditanishira imeji yangu, hanzi akanga aenda pakiriniki iri achibva atesitwa nhumbu ndobva atanga kumwa doro rakadaro, bva atanga kubvisa hembe, hanzi bva atanga kubatisa vanhu mazamu, hanzi achiti handisisina mukomana ini zviri nani ndife chichi. Hanzi ipapo ndobva akabva azodonha, hanzi ndobva azviitira weti here, ndopa wari kufunga kuti ndofunga ndobva akazofa here, ndobva azotakurwa here, ndobva azoradzikwa. Ivo ndo vakanga vakuzotaura achitaura paodhi, but isusu tiri ikoko hatina mbunzwa izvozvo. Inini ndini personally nemaeudha ndakanga ndinawo takarongedza hembe, hatina kumboona kana bhuku rekukliniki kana kadhi rinoratidza kuti akamboendawo kukliniki. Zvese zvinhu zvake zvatakaona zviripo panzvimbo ndo zvatikangotora. Uyu mukomana uyu anoti iye akanga aripo wacho haana mbotitsanangurira izvozvo. Saka dambudziko rapo nderekuti iye akatipa $200 vahari mbiri vacho, ndobva vati $50 ndo mari yake because anga achita mashots ende mwedzi wake wanga usina kukwana. 150 ndiye uyu, 150 ndiye hanzi 150 ndiye uyu ndiye postmortem. Saka vadaro ndobva azomuti ndobva saka chekundishamisa ndechekuti kana postmortem yakaitwa sei isina kuona kuti akanga akazvitakura. Vanhu vakaenda kupostmortem vaitokomborena kuti pangoti kakamuka kumhanya vanonyatsoona zvakanaka kuti postmortem yakaitwa sei. Saka inini ndangota pamwe inyaya yekuti vanhu vanga vachirwadziwa, but zvakazondinetsa manje zvekuti ava vahari mbira vakutaura kuti ari kunzi anga abatwa nhumbu. Saka akamwa doro zvito to excess yekuti aimwa doro riri dry.
saka zvakanetsa ndezvekuti orit kana postmortem yakanyatsoitwa tezvo yakatadza nekuona kuti akanga aine nhumbu. Plus isusuka chakunyanyonetsa ndechekuti isusu kumusha kwedu akubvumidzwe kumusha kwawo zvinotoyera kuti kuvigwe munhu ane nhumbu. Panototanga patoonekwa kuti pangaitwe separation yakaita sei kuti mumwe nemwe avigwe pake. Saka ndozvakunyanya kushungurudza manje kuti kana postmortem yakaitwa sei tisina kuziva kuti munhu anga aine nhumbu kana yakaitwa zviri proper. Uyezve idzi nyaya idzi dzakazobuda sei kumashure. Isu munhu watakaona anambobvira ataura statement irori akatongotaura zvaakataura garden boy iyoyo zvakatotepwa nevakanga varipo maeuda ndakanga ndinavo ndozvavakangotepa. Hapana mumwe munhu akazotaura nyaya dzimwe idzi takatozodzinzwawo kumashure. Kumusha kwao ndikupi? Kubulawayo kuinkai Mandebele. Okay. Saka iwowa murungu wake uyu ndazomusanangura muchiti ndiye akazinga kutaura zvinhu zvese izvi. Akazoziva sei zvekuti musikana akanga ane nhumbu zvese zvekuzonoteswa? Ameno akazinga kuti hanzi ndakazosara ndikazotaura nevakomana vaimwa navo ndo vakazotaura but isusu hatinambozvinzwa. Akazinga kuti handei munonzwa kuti vakomana vaya ndozvavari kutaura ndozvavakandiudza asi isusu takanga tiripo havanambobvira vataura izvozvo. Baba vakanga varipo vasina mbofenda havanambobvira vataura izvozvo. Even mapurisa handidi kunyepa hatina kana statement yatikambotaurawo nemupurisa kana kuti titi tine patikambosiyana kana patakamboonawo kana patikambobvunzwawo hatina. Mapurisa akanga ari pasi ende akanga akutaura kuti mapurisa akatouya akavabvunza akaita sei but isusu hatina takangotogumira dhera tikangonomutora iroro ndopakabva patongopera zvinhu. Hapana kana zvatikazombonzwa kana dii takatozotanga kutonzwa nyaya idzodzidzi akutodzitaura iye ari mbiri vacho achiti ndozvakataurwa nevakomana vavo. Saka mwana wenyu akatonditanishira image but dai vakataura takaona kuti tozvifambisa sei. Kutanisirwa image handiti zvakafanana nemwana weInomsa kubvisa kwaakaita hembe zvake achiratidza vanhu nyama dzakavanzika. Ndiye anenge achitanisira image yake. Ko ivo vaizopinda papi pakutanisirwa image yavo? Panhau yenhumbu here kana kuti vaiti vatanisirwa image yavo papi? Hanzi akanditanishira image nekubvisa kwaita nhumbu ari mubhotosito mangu, hembe ari mubhotosito mangu, achibatisa vanhu mazamu, achimwa doro redry, achipa futi vanhu doro, vanga vasina kubhadhara because anga adhakwa akadii. But izvozvozvo patakasvika hatina kumbozvinzwa munhu akataura i1 garden boy ye. Saka vakomana kana dai vakanga vainazvo vakadii kutaura vakazinga kuti vanga varipo isati nambovaona dai vakatitsanangurira nyaya idzodzo ingadai takaona zvekuita. Muchinzwawo kubva munharaunda tozondomabuda nyaya dzakawanda. Pane here pakambotaurwa magariro aiita mwana navari mbiri? Isusu tichitonzwa vanhu atikasvika vari panguva tori vanhu vechikuru vaitochema vachiti mwana uyu anga akasununguka achitaura nevanhu kuti tizive kuti chamubata chii chanyatsoitika. Vese vaitongonetsekawo kuti zvakafamba sei. Havana mbobvira vatombotaurawo kana kuti munhu wemwana uyu wanga wakarasika sei. Havana. Vese vaitongotaura kuti apa paitika mashura apa paitika mashura. Zvese izvi takatozozvinzwawo nahari mbiri vavo but otherwise vanhu vese vatikasvika tichitoona havana mbobvira vatombotaura zvese izvozvo. Havana. Asi magariro avo vari murungu nemushandi wake vainzi vaigara sei? Vaishandidzana sei? Uyu semunhu anga ari munyowani. Semunhu anga ari munyowani hatina mbobvira ndofunga ivo nekutiwo vanhu vemunharaunda tivanga vachangomuona ivo vaitongopureza zvaanga ari kuti munhu aifara nevanhu aisevha vanhu zvakanaka. Havana mbobvira vataura kana unhu uipiwa wakataura pakati pavo because vaingoti munhu munyowani kubva patangotanga muona achisvikawo akangotambirika. Kumapurisa paakasvika vachitora mastatements hapana zvimwe zvezvinhu zvamainzwawo here zvaitaurika? Hatina chatakambonzwa. Kana izvozvo mukativhunza tine kana bepa rinobatikawo rekuti tinoti pakanyorwawo nemapurisa hatina. Hatina kana kuti mapurisa achakambotaurawo nesu hatina. Saka even tsvagiridzo kuti tizive chakauraya munhu chii? Hatina kusvika nhasi.
takatozovhunduka ipapa takutozonzwa nyaya idzodzi dzokuti zviri kunzi akanga aine nhumbu anga ateswa pakiriniki but mubhegi make takaseta tisi takarongedza zvinhu hatina kana kuona kana chinhu chairatidza kuti akamboenda kunorapwa. Hatina kumboona kana kozi munhu akaenda kukiriniki anotoonekwa bhuku, hatina mbozviona. Zvichida sevanasikana yama2K havarambirwe zvakare. Pane here pamakambonzwawo kana kutaura nemusikana akakufonerayo zvichida sevasikana vanogona kusheya matambudziko kana masecrets sevanhukadzi? Pane paakambokuudzaiwo here zvichida zvakavanzikana uzombomufonero mako nomakunzwa zvakutaura nawo hari mbiri kuti munzwawo saidi rake mwana wekuti zvichida nhumba yakanga iripo here zvakanga zvafamba sei? Hatina. Musikana watakasvika chiona aingonzi ndo manager watakangosvika chingotaura the same statement yekuti akangoradzikwa naGarden Boy pasovhorodo ndopandidedzo ndopandangoona izvozvo ini ndotoshandawo kubvawa kwangu. Haana mbobvira ataura kana chii, hapana chakambotaura. Hapana chakambotaura. Hapana. Saka kubva pamabva ikoko bva muna April kusvika nhasi pane here zvamati mambonzwawo kungava kubva kuna vahari mbiri kana kubva kumapurisa kana vemunharaunda vagere ikoko kuchiwezhe kuti pane akazombobatwa kana kuti pane zvakazombonzwikawo zvine chekuita nekuurayiwa kwemwana? Hapana. Mapurisa haana kumbobvira tombotaurawo nesu. Ahari mbiri vacho vakatongotanga kutotaura Rafiwa. Ndo Rafiwa akatotaura iyoyo kuti nini mwananyi akatonditamishira imeji, ainzi aibvisa hembe, kana muchida hande tinobvunza vakomana vakazvitaura. Takatoona kuti waste of time nekuti vakomana vaifanira kunge vataura patikasvika tese. Apa zvine zvakutoita kunge vakazoudzwa kuti muzoti zvakati. Uyu akataura tasvika tese Garden zvatakatonzwa takatozvinzwa tese. Ko ava vakazosara vachitaurira munhu wani sei? Takatarisa panhamo itozoti kana munhu achingafira pabasa pake vane zvavanobatsirawo kuti munhu avigwe kana kuti vemhuri vazosara vachibatsirikana. Ndanzwa mari yamangotaura 150. Pane here chavakambobatsirawo nacho vahari mbiri ava kuedza kuvigawo mwana kana kubatsiridzawo panhamo yake semunhu wavaishandira? Havana. Vangobudisa 150 yakanzi postmortem, $50 ndo yakanzi ndo pay yake nekuti mwedzi wanga usina kupera and anga aine mashots and that was that. Kana kunhamo kwacho havana mbouya. Kana wewe ukamawo kana wani? Havana. Samuchabvunza papay yemwana vaimutambirisa mari kuti vazobvisa mari dzemashotsi and vakanga vakanyorerana pasi here maererano nekushandirana kwavaizoita? Hapana kana chakangombotara kana taitambira mari kana takanoendana pasi. Bosi isusu patikavhunza takatanga kutsvaga chitupa chake. Chitupa chachishaya. Ndobva tatoti saka unfortunately tazosvika kunokumba bhegi rake anga rine pane zipi. Saka patikazovhura imomo ndo pataiona chitupa chake anga aine 17 years. Saka tikazova question tichibvunza kuti mimi maishandirwa nemwana uyu musina mbobvunza chitupa chake, musina mbobvunza age yake, musina mbobvunza kana kwaanogara sei? Ndobva vati nini kubasa kwangu handiite izvozvo. Ndinawo maudhi avo akati nini basa kwangu handiite izvozvo. Ini ndakangonzwa kuti mwana aiita basa rekushanda mumabhawa. Saka ini ndomutoreri wandakangomitawo. Saka ndo reference iyo yandinoshandisa zvekuti nditsvage zvezvitupa chake kana kuti anobvepi kana handinei nazvo. Imimi pamakaona mwana ataura zvebasa sevabereki mwana ane makore ari pasi pe18 years makazvitora sei? Isusu usually taitonomutora pese paitoenda kubasa taitonotora koza pasi pekutanga kuenda kubasa. Pane paakamboenda kuno kunonzi kumberi kweSun Valley vatanzwa kuti aenda kubasa tikatonomutora. Ndopaenda futi kune rimwe basa ranga riri kuDDF tikatonomutora. Saka tikazoona kuti tikuramba chingonetsana nemunhu iwe uda kushandirei? Hanzi inini ndoda kushanda. Apa wawana futi basa ndere pai zvikanzi ndere mushopu. Zvoti dai akatotaura zvokuti mubotosto hapana aitombomubvumidza. Akati ndere mushopu and akatotutumira mapicture acho totonawo mapicture achona emushopu.
tikati anyanya akakuramba tichingotora munhu ikoko kwacho nyange tikatosvika mutono tikatonomutora manyame tikatonomutora. Saka iko zvino semhuri urongo hwamukazoitawo kana kuti muri kuitawo kuedza kubata kuti chii chakaitika pamwana chii? Isusu urongo hwatanichiita ndewekuti tafamba even mari yabuda yakatobuda yabudazve but panga paine shungu dzedu ndepekuti dai tanga tawana vanobatsira vanogona kuti ahakirwe abuda anyatsotaura zvakaitika. Ndofunga ndo vatanga takuda zvinezvi nokuti zvose atatotenderera tinongonzwa zvakasiyana siyana kuti akafa so but tichingobuditsa mari. Saka isusu hatisi kuzozorora nenhau yekuti pane nyaya yekunzi munhu akavigwa ine nhumbu. Saka kumusha kwavo zvinotozila kuti kunogona kutotanga kupera vamwe nekuda kwenyaya iyoyo. Saka nekufambeko kusaka tachitoti dai tawana rubatsiro tawana vanogona kuhakira kana kuti vanogona nekuti tikaramba chingoti vanotiudzaka vamwe vaungonzwa nyaya obva aigadzira obva atiudza kuti oraiti saka zvakafamba so saka zvakafamba so. Saka taifunga kuti kana kune vanogona kuti anotohakirwa obva ataura kuti zvakafamba sei ndokutoti titozorore. Nezomuchiti tirongonzwa kuti akafa so vari kuti chii? Vanongotaura zvakasiyana siyana. Pamakamboenda pekutanga vakati chii? Vakutaura vangoti akaurayiwa koko. Vamwe vanongoti akarohwa nezvidhoma. Kana izotenderedza tikawanawo dziri koko dzimwe dzaiti mwana wenyu saini yake ndeyekuti arwa nezvidhoma. Asi mumhuri mune kufa kwakamboita munhu here zvichida nechimiro chakaita mafiro akaita Nomsa? Hapeti. Hakuna. Saka even chembere tozoti chembere ndo vanhu vekuti vanogona kuona kuti mwana uyu ane pamuviri. Maelders amakanga minawo havana kukwanisa kuidentify kuti mwana uyu zvichida ndatiziva kuti vanozomutarisa pai kuti vaonoti chokwadi mwana anga ane pamuviri. Hapana here pavakambotarisawo vakaona kuti mwana uyu anga ane pamuviri vasati vavinga. Hapana pavamboti vakaona. Since vaingoti sezvo taenda kupostmortem ndo vanhu vakatoya chitokombona kuti postmortem hatina kunyasoiona zvakanaka isu. Nanasisi vacho vakanga vaenda nemunin'ina wangu vachiti aiwa vese hapana imbotaura kuti postmortem yanyasoitwa zvakanaka. Vese vaingoti hatina kunyatsoona hazvina nyatsobuda zvakanaka papostmortem. But pakangonzi because vaitoti mupurisa vacho aingoti hamene zvenyika kumhanya nangu handina kuenda. Vati yaitonzi yangonzi akasuffocate. Mwana. Ndakataura papostmortem. Avawo vakutaura kuti akamwa doro rakawanda achida kuti ase kubvisa nhumbira. Saka kune vechivanhu mamusati masvika? Okay. Kwese kwatati chingoenda kwanga kuri mapostori kumapasta kwanga kuchingonzi akarohwa nezvinhu. Tichitosvika ipapo vanambuya vatikatoona vakatoti mwana wako uyu arwa nezvinhu saini yake ndeye munhu arwa nezvinhu. Saka musazonozorere munofambawo. Asi hapana chikubuda. Taringobuda izvozvo zvokungonzi akarwa nezvinhu. Saka shungu dzangu dzanzekuti dai tawana anonyatsomuhakira onyatsotaura kuti chii chakaitika. Tichipendera mama rubatsiro rwamuri kuda muda rubatsiro rwadii uye ruchibva kuvanhu vakaita sei? Ini ndikuda rubatsiro rwekuti panyatsowana anonyatsomuita kuti abude achitaura kuti zvakafamba sei. Nokuti izvi zvokuti tiramba tichingonzwa zvokuti vananhingi vakazoti zvazvekutogadzira izvo because zvakatadza nekutaurwa dhei iroro ratakasvika. Asi dai zvakataurwa dhei iroro ratakasvika taizwa sezvakataurwa neuyu akataurwa. Taiti manje hazvina kutaurwa dhei iroro ratakasvika kuti maybe zvakazosara zvikagadzirwa. Ofiti munhu mwana kana afira kana munhu akatofira pakambani even musoja chaiye akafa handiti munhu anotovingwa kusvika anosvika pakunovigwa but iye takabva tangovasiya ikoko ndobva tangomusiya ikoko.
pandikazonetseka manje ndakuti ndiri kuda kuona vakomana because taifunga kuti pamwe tichadedzwawo nemapurisa vachitiudza kuti taapa nenyaya yenyu yasoso hatina kusvika nhasi hatina kana panotondiwo takambosainawo kuti vanonziwo mastatements ari apa ari kuti chichi hatina. Saka pari kunetsa ndipapo pekuti toda kunyatsoziva kuti zvakafamba sei because nezvinyangwe kuona vakomana yaits useless nekuti vakatoudzwa zvekutaura because dai vakataura izvozvo deiro reni ndonyanga ndafenda hangu but pandakamuka takakwanisa kutaura nagarden boy baba vakanga varipo vasina kufenda vanambokwanisawo kutaura nevakomana chekuti vanziwo kuti zvakamira sei. Kurudziro yaminayo kuvabereki vane vanasikana kana vanakomana vasati vasvika makore 18 yekuti munotoenda futi muchinotora muchidzosa pamba zvamaita nomsa kuti vasaende kumabasa. Zvikuru takatarisana nenhau dzekutora mabasa epasocial media. Kurudziro yaminayo takatarisana nekuzorasikirwa kwamaita nemwana wenyu nomsa mushure mekunge awanawo basa kunzvimbo iri kure nekuburikidza nesocial media. Mashoko aminawo kuvabereki akamira sei? Ndekungoti vana vari kunetsa mazuva ano zvichokwadi but ngatirambe tichingovachengetedza nekuti nyika yachona yashata. Vamwe vanotozotora advantage nekuti zvafanana nepapa vakanga vakuti mama kumutsvagirei makambomusiya achiuya kubasa zvakutange munhu akatora advantage or something. Saka ngatirambe tichingoshinga ene zvikuna mai munangagwako vari kungotoriwo vana vanenge vatadza kuteerera vaichimbovaendesa ikokoko maybe vanodzokawo vasangana nevamwewo vane imwe dzidziso oziye dai takanga takwanisa futi kuenda kunomutora futi pamwe dai asina mbofa. Aiwa tinotenda kuna suno toti taunza vahari mbiri apa. Mashoko amungade kutaura navo akamira sei? Inini ndikurwadziwa vakandidaira rafu vakataura zvese zvavakataura zvese zvokuti shuwa munhu angarwadziwa nekutanishirwa zita kwainini ndakafirwa ari kunyanya kurwadziwa ndiani akatanishirwa neakafirwa. Vozotanga kutaura leta munhu atovigwa kuti ndakazonzwa kuti munhu akanga aine nhumbu akanga ateswa mapepa hatina kuaona. Vakadi kuti vazvinzwa instead yekuti vazotaura nemakuhwa tozozvinzwa nemakuhwa vakadi kuuya ingani tanga tine relationship yakanaka vakadi kuti fonera pane zvatazonzwa zvakadai nevakomana ava hamene kuti munoti chii but havana kukwanisa kutaura izvozvo vakatokwanisa kutotaura rafu. Aiwa tinotenda mama maita basa. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano ndimai Nomsa tiri kuna collective extension vatataura regai timbononzwa kuti nyaya yavo yavanga vachichema inosuwisa kuti ndakashakirwa nemwana wangu mushure mekunge aenda kubasa kunoshanda mushopu asi vakatozoona kuti aiwa mwana akanga anyepa kuti mushopu aishanda mubottle store. Chikuchondivarwadza ndechekuti munhu waaishandira mushure mekunge mwana angowanikwa akafa usiku vasina kuzoti chii chauraya mwana. Munhu wacho waaishandira vahari mbiri mutadza kuti vataurirane semhuri vanzwisisane kuti chingava chii sezvavakanga varirivo vakanga vakugara nemwana wepabasa ipapo kuti vanzwisise kana kuti vabatsirane kutakura mutoro werufu rwakanga rwawira mhuri iyi. Vakatotaura kana kuti mashoko anoshungurudza anorwadza mwoyo kuti aiwaka inini zvenhamo izvo kana kuti afa nei handizive asi mwana wenyu akatanisha image yangu zita rangu akarisvibisa munharaunda. Ndinoda kuti mwana wenyu akanwa doro risina kudhailutwa zvichida ndo zvakaita kuti afe. Ndinoda kuti akanga ane pamuviri asi kuti tinyatsozoti pamuviri apa akanga ainapo chokwadi here kana kuti pamuviri apa pakanga pari pani ipapo hapana kujeka. Chimwezve chikurwadza mhuri ndechekuti even kubva kuvanoona nezvemutemo mapurisa haana kukwanisawo kuzopawo feedback kumhuri kuti zvakafamba sei uye munhu awanika here kana kuti vanhu vakaita izvi vawanika here.
chii chiri kuita kuti kubva muna April kusvika nhasi pashaike shoko ringawanike kuti tiwane umbowo hwekuti votsvaga kugata vakanangana nezvipi? Nderwa Mwari here? Kufa kwekurwa nezvishiri here? Ndofunga manzwa kuti mwana uyu kumusha kwavo kuBulawayo kumaNdebele uko vanokoshesa kuti munhu avigwe aine pamuviri. Ndofunga madzinza anoti siyanei asi kuziva kwatinoita tese munhu angavigwe aine pamuviri. Pane nzira dzinogona kuitikawo kuti paonekwe kuti mwana uyu osevhwa sei, zvoitwa sei kuti mumwe nemumwe azvimiririre ari ega. Hanzi izvozvo zvikaitwa kwavo uko kumaNdebele, hanzi mhuri yese inopera kuteerana one by one. Zvino zvoitwa sei? Mhuri yofa here vasati vaziva kuti chii chakaitika kuna Nomsa. Vakurudzira vabereki kuti bvai pakuti vana vane makore ari pasi pe18 vazvipe sarudzo kana kuti vaite sarudzo dzekuenda kunoshanda ivo makore avo asati akwana. Nhau dzekutsvaga mabasa pamasocial media imvai masiya. Tarisai Nomsa azosvika pakushaya mushure mekunge awana basa paFacebook akazoenda kuChiweshi uko kwakanofira asina mwedzi kana masvondo matatu achishandira vahari mbiri. Kana muchinzwa nyaya iyi, kana makasununguka, tibatei tinzwe divi renyu, tinzwe kuti mwana uyu chii chakaitika mumaoko menyu sezvo makanga murimi makanga mamupa basa. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms ezita. Ndinonzi Elizabeth Mingochiti Chisarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.